atibatike zvechopu chopu. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ende hazvina kumira zvakanaka nekuti hakusi kudyiwa rinopisa. Tamboonesana nyaya yeCAP 3 kuti yakamira sei, but iko zvinezvi nyaya yavepo ndeyekuti CAP 3 debate has been adjourned to Tuesday next week after contributions in the National Assembly today. Most MPs who took the floor voiced support for the proposed constitutional amendment. Ndo yanga iripo nhasi handiti vanhasi njuga dzanga dzakawandira kune kuti alright saka tikuchida chinhu chacho tikuda kudidiri, but ndisati sofa zvangu ndaona wekuzanu PF handiti MP achibuda achitaura kuti haasi kuda CAP 3, but chishamiso chiri kuitika ndechekuti ndiri kuona veku-opposition vachibuda vachiita se vachisimbisa CAP 3. Ndo zvinhu zviri kutaka kundivhundutsa kuti amene kuti vanhu ava vanyatsopindwa nemweya upi, kana kuti vari kunyatsounderstanda ma-assignments avo here, kana kuti asei. And a lot of people were saying kuti kune ma-MPs ese varimo ama zvavari kuita izvi vari kuramba vacho kuti havasi kuda CAP 3 hanzi zvakafanana nekutaura kuti handidye nyama yenguruve asi iwewe wakamirira kuzopuhwa muto wenguruve yacho. Ndiwo mamwe mastatement anga aripo anga achibuda vachipanana pressure vachingoita vari kuita. And muwiki irori pane nyaya dzanga dziri kunetsa pachinzi vanhu vari kupuhwa mari, vanhu vari kutengesa zvavo, vamwe vari kutoya zvavo kuparliament kwacho vaine salt muhomwe. For example, vamwe vatoberi kana vapiwa mota zvekuti mangwana richave zuva rinenge riri busy, vanhu vanenge vari kwa Victor vachicollecta dzimotikari nemari dzavo. Kune ma-MP2 so far, one from opposition, one from the ruling ZANU-PF, vanga vachisimbisa CAP 3 vanova ivo vanhu vazoita se vasanganiswa nedzimotikari nemari nachivhayo, vachiudzwa kuti tiri kucelebrata Gulfstream new private jet rake raatenga. Akati ndabva ndafara kuti vanhu vari kutsanangura zvinofadza. And the other thing angataura kuti pana honorable ndinangosumuka akati go and see Victor, saka hamungangosumudze honorable mahara. Is very important kuti aende kunotora mota. It's something chekuti chiri kuitika zvikuita kunge zvinhu zvekurota, but ukaona isusu takutodzitaura nyaya idzodzidzi ngoziva kuti hatitaure zvekunyeba, tinongogara tichingonanganisa nyaya dzacho dzese dzinenge dziripo. Saka zvanhasi manje toda kubva tangoshandisa mukana uno kubva tangoita se tanzwa kuti vamwewo vari kumbodzitorawo sei nyaya idzodzidzi, because nyaya inonyanya kuitika manje ndeyekuti vanhu vazhinji vanobvepedzera kuti nyaya ikangobuda ikangotaurwa yadai bva ngoti but iwo unongotaura wega iwo. What about vamwe vari kuti kudini? Saka this moment regedza ndibva ndangokusiyirai komanda wemweya. Ndini Dr. D. Ndikushamarara kunemi vana veZimbabwe. Ndakuti shoko nderambuya nehanda. Ini muzukuru wambuya nehanda. Mbuya nehanda vari kutaura kuti izvo havasi kuda kuti ropa ridoke. Ndakuti ropa ndere zvido zvevanhu. Havasi kuda. Asi mbuya nehanda vakutaura kuti izvo takaitora nefuti. Kazvizvo zvapo ndo zvapo. Ini ndiri mutumwa. Ndati ndiri mutumwa Dr. D. Ndambokudzai vana veZimbabwe. Ndiri pano pandiri pano. Ndabata mucheka wangu mutema. Komanda webako. Asi ndiri kuona kuti nguva yacho yadini. Apa vhiki inopera. Remember, mutondere vana veZimbabwe. Nyika takaitora musechina vhiki yapera. Ndikazvisiya. Hino pata kupinda apa. Please, ndakutaura kuti izvo. Pakaipa. Asi hapana wanya kuipaka. Kunoipira ivo vakachengetedza uyu Mnangagwa. Ayo ndiyavo. Ando vakazvipira.
toshingiridza president amene papo ari kumamira nyika yese. Indotaura kani president ari kumamira nyika yese kuisakadza. Remember, once the president azoti munhu wese ari muhomwe mako mupoketi. Mupoketi kana zudha ropinda mupoketi. Aniti. So ndakuchipa vana veZimbabwe last warning kuti kunze hakuna kudini, hakuna mira zvakanaka. Imi madriver, driver ma long tracks enyaya, pakai please. Ndindokuti di. Ndati madrivers ari whether uri kudriver vasazarwa kuda kuenda kujerasi chichi netraki rako, iwe chiona paunoipaka. Ukazorora ipapo zorora. Wosimuzira futi after 10 minutes zese driver. But after 10 minutes zorora futi. Ndini ndiri kutaura Commander D. Dota D. Ta imi vasingadi kuteerera ndazenyu. Ava ndinotaura kuti Zimbabwe kaiya yakuzotinhira. Vane nharo zvazvenyu. Asi ini pachangu, ini Dr. D handiri ropa repovhu rodeuka. Munzise right. Today hasina kuita zvakawanda. Ndati ndatongwazai muzive kuti nyika yedu ika yakunengeneka nekuda kwenharo, nekuda kweumbavha, nekuda kuti kwanzi tisu. Hani mozari soja. Ndikutaurei handi soja. Kamuchiziva zviripo. Mukarangarira kana kuhonda kumashure kwatakabva uko, kune nzira inonzi chii? Nzira yemasoja yekufamba nayo. Vana musamboti kwanzi masoja mabofu haasi kuona. Ndini ndiri kutaura Dr. D. Itazopinda mubasa redu ratakatorwa tichengetedze chii? Mitemo yenyika. Kwete kuchengetedza chii? President kana prime minister whatever. No. Isi tiri papa kuchengetedza nyika, kureva imimi varidzi venyika, not president kana prime minister. No. Ndini ndiri kuchitaura nhasi Dr. D. Komanda wemweya, komanda webako. Tadzisunga isusu. Takuombera kuna yembe ane handa. Vochititungamirira. So tungamirira kwatakabva uko. Zvino manje same track. Mbwanenda. Chitungamirira rwendo rwatakupinda izvi. Nokutenda Muchembere. Magusikana here Muchembere. Topinda. Mbuya neanda. Ndatenda. Maita basa. Saka isusu vakomana takupinda muroad. Mbuya neanda.